Welcome to T-Fair Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. MyTT has come out guns and blazing mushure mekunge Kate achiita malive ema 3-4 hours achinyomba MyTT, but MyTT vadedzera kuti enough is enough. Saka vanyora paFacebook pavo vachiti gumbo rako iri Katina randinspire kugadzira zvigaka finisher haris edited rako ritori island kuzoti maoko sechikwari kurambwa neweather yemuchando kuita kunge chikehe izvezvi zviri kutowedzera than kuti zvipere kuita skin paralyze uri kuchando kunema special doctor. Mari yaunonwa kachasu, invest in your rotten skin. Chichaunotaura patotaura iwe paradzai wauya iwe wakaparara kudai tsvina kunhuhwa nepafone ndo zvataurwa naMyTT. Vadedzera kuti hapana zvaungataure iwewe, tarisa makumbo ako, tarise maoko ako, apa uri kuchando, there is no difference. Isu tiri nani yangu tiri kuZimbabwe but tagara tiri vanhu vakachena, hapana zvaunotiudza. Kana tikitotaura newe unotonhuhwa tsvina yangu pafoni. Vazukuru vambuya neandi havanakirwa vafara because they've been waiting for so long kuti vanhu ava vamboita sei vamboburana. Munongoziva menga hondo yemarudzi between Kate Masomera naMyTT. Apa nyaya iyi yabvira pakuti MyTT vari kunzi ivo naKate uri kuseka Madam Boss sei ivo vashayikirwa. Saka MyTT naivo nevanhu vavo vari kuredza kuti ingwani naivo maivaseka. Saka ndopabvira nyaya yacho. Madam Boss itsotsiwo rekupedzisira ndosekera vachinzi snake under the grass, vanotaurira kumativi havabudi pachena. Izvezvi vane vachitotaura vakawanda, saka naivo varimo munyaya idzi. Asi MyTT vadedzera kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Vabva vaenderera mberi vakati imba yedu kubudiriro yakavakwa nababa vangu vakatisiyira nhaka. Amai vako Kate havana kana mafamily planning ideas. Vakamitiswa nezvidhakwa nevapfuri vemagonyeti. Ndosaka une many colors pabody uri musanganiswa iwewe. So ndozvataurwa naMyTT. Vadedzera kuti iwewe mai vako zihure rekupedzisira uri musanganiswa, ndosekerwa nemacolors akawanda nekuti chii mai vako havazive zvinhu zvemafamily planning, of which zviri kutaurwa naMyTT vaakusanganisa ndeyekuti ivo MyTT vari kutukwa naKate Masomera namai vake naDoreen Masomera. Saka MyTT vari kutukwa nevanhu 3. Saka apa naivo vangodedzera kuti let me kill 3 birds with 1 stone because vasanganisa vese. So guys, handizivi kuti kudini nazvo, asi mese munongoziva MyTT has been quiet for so long, but munongoziva mega Kate Masomera anozozvinyanya manje Kate wachona. Saka MyTT vatomboita live. Saka pavaita live vasanganisa vana Doreen, of which on these occasions kana kuti panyaya dzine dzichitika isusu kana takatarisa we can say MyTT ndo vanenge vachiwina, especially pamapoints. Why? Because havazonyanyi kutaura zvisina basa. Vana Kate Masomera, vana Doreen, vana mai vaKate, the list goes on, because vakawanda vana vachituka MyTT hazvo vanotaura zvina kana basa. MyTT vanongouyawo nemafacts. Saka mafacts chokwadi chemhara chinorwadza, ndozvavasingadi kunzwa. Vana Doreen vanotofara, vana Kate Masomera vanotofara kuti panapa tatowana content. Gara tinyatsotuka, tinyatsonyonga MyTT. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.